kura nyaya kuti murume akaenda 2019 mushure menge ndatambobva ndaenda kubasa kusautsapota saka akazoti 2018 mune zvako kunakidza saka dai muri vamwe taita tadzokera kumba ndobva ndati zvekundinakidza kuno kumuchazviona ndobva tabuda ndibva ndadzokera kumba kugora ndabva kubasa kwandaishanda ndichengeta musha wenyama tadzokera kumba kugora ndaiunganidza metre yokuvakisa nekushanda kwandaita ndiriko kundichiendesa vana vangu kuchikoro saka akangoti 2018 muna December bva 2 November 2019 ndobva aenda ndakasara ndakatozoziva kuti murume wekutoenda nenyaya yekuti mabhiridha akasina kupedza mari imba ye ndakatozosara yanga isina kupera futi ndobva ndagufa 2 rooms nekushanda ndichitiwo ndakaenda muhodha ndichimboenda kwagoche kunotsvaga fertilizer ndichitengesa vana vangu vachienda kusvika inini ndichiti ndakundika nokuti nguva yacho yareba handina kana 50 cents yaanondipa vana ndinoendesa nemusha wacho nemadhera vanondiita handikwanise varudzi rwacho ndandati nini hangu zvekurume handichada ndongoziva ndikuzvaaaaendesa vana muchikoro ndiri kubasa ndakazenge ndadzokera futi kubasa unopa munhu ipapa mutemo unotienda kuoshereni mwana wangu asunguwa Patricia like next, you know,